Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, Tenzi akandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo. Nhasi andipa rwiyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Andimisa padombo pedyo naye, masiko angu asimbiswa pano, handizomboputiki ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba. Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo. Nhasi andipa rwiyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Andipa rwiyo rutsva rwerukudzo, noruimba usiku nesikati. Moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza Mununuri wangu. Jehovha Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo. Nhasi andipa rwiyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, dakara vese vasimbire Mwari. Ndichaimba Imba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kwake kune wese. Ndichaimba ruponeso kwese, dakara wese wasimbire Mwari. Yeah, andiburitsa mumatope, ona, andimisa ini padombo. Nhasi andipa rwiyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo. Nhasi andipa rwiyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Nhasi andipa rwiyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Nhasi andipa rwiyo mumoyo kukudza. Haleluya! Tenzi, kozowarini musati masvika? Moyo yedu yaneta nekumumirira. Yowarini? Vagadzirine kuonekwa kwenyu, kozowa rini Tenzi mubude kumusha? Matononoka Tenzi, vamwe vadzokera. Tenzi, vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu. Mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati Tenzi aswedera. Mwenje yenu ipfute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona Tenzi. Mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyera vati Tenzi aswedera. Mwenje yenu ipfute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona Tenzi, vese vagadzirire kumuona Tenzi. Kwaziwai vana vaMwari. Ndoda kukwazisai mose nezita raJesu. Tiri kupinda mukati meshoko raMwari. Musoro wedu wenyaya wandafunga kuti titaurirane nezvawo unoti iwo anokuziva, he knows you. Mwari watinonamata, ndinofara kuti anokuziva. NdiMwari anoziva munhu wese. Ukamuverenga pana Mateo 10 vhesi 30, anoti, "Ndinogona kuziva nhamba yevhudzi romusoro wako." Saka Mwari watiri kunamata, tinonamata Mwari anotiziva mukati nokunze, anotiziva kudarika zvatingazviziva isu pachedu. Uyu Mwari ndinomudawo, anotiziva. Ukaverenga mubhuku raMapisarema 33 vhesi ra13 tichiinda kuna 15, inoti kudii? Jehovha unotarira ari kudenga, Amen. unoona vanakomana vose vavanhu. Amen. Unotarira ari ipapo paagere, Amen. achiona vanhu vose vagere panyika. Ndakuna zvakazarurwa, Bhaibheri rinoti Jehovha Mwari uyu anovona vanhu vose. Haaburuki kuzobvunza vanhu, anotarira ari pachigaro chake achiona vanhu vose nenyika yose kamwe chete, nokuti ndiJehovha Mwari anotiziva. Anoona agere pachigaro chake, anovona munhu wese. Haaburuki, haadongoreri. Pachigaro chake agere anovona vanhu vose uye anotiziva. Anoziva mufaro wako, anoziva kusuwa kwako, anoziva dambudziko rako, anoziva misodzi yako. Anokuziva, anotiziva. Anoziva mitoro inotiremera, anoziva zvatinotya. Your fears anodziziva. Tinonamata Mwari anoziva. Anoziva zvaunotya, anoziva vari kufa gore rino, anoziva nevachafa gore rinouya, anoziva nevachakomborera, anoziva. Anoziva nyangwe nemichato inorema. Anoziva nevana vari dambudziko muvabereki vavo. Uyu Mwari uyu watinonamata ndiMwari anotiziva. Saka kana uchiuya kwaari usamutyira, anokuziva. Mubhuku raZvakazarurwa chapter 2 vhesi ra3 tichiinda kuna 5 inoti kudii? Vhesi 2. Ya. Ndinoziva mabasa ako. Ndinoziva mabasa ako. Nokutambudzika kwako. Nokutambudzika kwako. Nokutsungirira kwako. Nokutsungirira kwako. Mira ipapo. Bhaibheri rinoti iro ndinoziva mabasa ako. I know thy works. Vane mabasa akashata Mwari unoaziva. Vanovenga vanhu Mwari anovaziva. Vanochengeta zvigumbu Mwari anovaziva. Ndati vanorarama muchivi vasingadi kuchirega Mwari anoti ndinoziva mabasa ako. Anoziva vanotuka, anoziva vanoshora vanhu. Mwari haana chaasingazivi. Anoziva vanorova vakadzi mukati medzimba. Anoziva avo vanotsvaka mishonga yokudyisa varume. Hapana zvaunenge waita nokuti zuva rako riri kuuya. Mwari anoziva mabasa edu ose. Vanogodora anovaziva, vanorongera vamwe kuvaparadza anoziva, vanocherera vamwe makomba anoti ndinoziva mabasa ako aunoita, ndinomaziva ini, handiiti zvokufungidzira, ndinoaziva. Verenga pavhesi ra3 uchiinda kuna 5. Ukatsungirira. Wakatsungirira. Nokuva nomwoyo murefu. Nokuva nomwoyo murefu. Nokuda kwezita rangu. Vhesi ra4. Ukasaneta. Asi handifari handifari nechinhu ichi kwauri. Kuti wakasiya wakasiya rudo rwako rwokutanga. Pavhesi ra5 Mwari woti naizvozvo rangarira, rangarira pawakawa, utendeuke, utendeuke, ugoita mabasa goita mabasa ako okutanga. Kana usingaiti saizvozvo, ya ndichauya kwauri, kwauri ndibvise chigadziko chomwenje chomwenje panzvimbo yacho. Mapsarema 139 vhesi ra2, Bhaibheri rinotiro naizvozvo rangarira pawakawa, handifari nechinhu ichi kwauri. Muupenyu hwako somukomana usararama Mwari asingafari, rarama Mwari achifara. Unoti handifari nechinhu ichi kwauri. Hungu, unotenda kuti kudenga Mwari uriko, unorarama nokuda kwaMwari, asi Mwari unoti handifariri chinhu nechinhu ichi kwauri, chokuti unosvuta mbanje, unopota uchimwa doro uchiti ndinomwa waini. Mwari unoti handifari nechinhu ichi kwauri. Unobata vasikana mazamu, vamwe unovata navo uchiti handibati edzi nemhaka yemakondomu. Mwari unoti handifari nechinhu ichi kwauri. Rangarira pawakawa somusikana, handifari nechinhu ichi. Unovona pornography, unoita masturbation. Mwari unoti handifari. Rangarira pawakawa, utendeuke. Kana ukasatendeuka, Bhaibheri rati ndichavuya kwauri ndomene, ndobvisa chigadziko chomwenje. Chigadziko chomwenje upenyu. Uri kurarama uri mwenje waMwari, unofanira kuvheneka. Bhaibheri roti kana usingarangariri pawakawa, ndomene ndichavuya. Zuva randichauya zvichavava. Mwari unotirangarira pawakawa baba. Kana usingarangariri pawakawa, ndichavuya kwauri. Ndoda kuudzai vanhu vaMwari, tinonamata Mwari unoziva zhira dzedu. Tinonamata Mwari unovona, Mwari unotida kuti tiponeswe. Mapsarima 139 vhesi ra2 uchiinda kuna 4 pane mashoko makuru. Verenga munhu waMwari. Munoziva kugara kwangu. David unoni munoziva kugara kwangu pasi. Pasi nokusimuka nokusimuka kwangu. Munonzwisisa kufunga kwangu. Munohwisisa kufunga kwangu muri kure. Munocherekedza kufamba kwangu. Ya. Nokuvata kwangu pasi. Kukaina David, imwi Mwari munondishamisa imi. Munoziva nzira dzangu dzose. Nzira dzangu dzose. Nokuti shoko mira ipapo risati rava parurimi. Tarirai imwi Mwari motoriziva rose. Motoriziva rose. Munoziva kugara kwangu pasi. Makandikomberedza shure kwangu Chimira ipapo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti imi Mwari munondishamisa imi. Munoziva kugara kwangu pasi nokusimuka kwangu. Munoziva ndangariro dzangu muri kure. Zhira dzangu dzose munodziziva. Uchibva pabasa pachinambo chokunanga kumba kwako, unonanga kumvana, unonanga kupfambi dzako. Denga rinoziva zhira dzako dzose, hapana yakavanzika pamberi paMwari. Bhaibheri rinoti shoko risati rava parurimi gwako, uchiri kufunga, Mwari unoziva rose. Hama dzangu dzinodikamwa, We are never alone. Hatigoni kuwana nguva imwe tiri toga, whether wakashara Mwari kana kuti hauna kumushara. Mwari anogara aripo. Hapana nguva yaanokupotsa. Ziso rake haripotsi munhu. Vakomana navasikana, paunenge uchifunga chivi, denga rinokuona. Zhira dzokun'anga, denga rinodziona. Nzira dzokuvaprofita venhema, Bhaibheri rinoti zhira idzodzo ndinodziziva. Vanobira varume vavo mari, nevanotuka varume vavo, nevanovafungira zvakaipa. Kwai ndinoziva ndangariro dzako nezviito nemabasa, ndinozviziva. Kana ukaenda mberi pavhesi 11 na12 yaMapisarema, pana mashoko makuru kwazvo. Tega munhu waMwari. Vhesi 11. Vhesi 11. Kana ndikati, Kana ndikati, zvirokwazvo, zvirokwazvo, rima richandifukidza, rima richandifukidza, chiedza chinondikomberedza Dowaka. chichava sousiku. Kana ukafunga kuti wakavanda, denga rinokomberedza. Usiku hunoita samasikati. Iziso raMwari rinovona pakavanda. Vanovona pornography, denga rinovavona. Vanopuwa mishonga yekukuvadza vanhu usiku, denga rinovavona. Hapana zvaungaita munyika ino Mwari asingakuoni. Uri pamakamera aMwari vachirekodha with terrible exactness zvose zvinoitwa nomunhu. Chingatiponesa, vana vaMwari, kuuya kuna Mwari, tozviputsira pamakumbo aJesu. Jesu unoregerera. Jesu unoda mutadzi, achivenga chivi. Saka Bhaibheri rinoti usiku akaita samasikati. Kana ndikafunga kuti dima richandifukidza, ndaita ndiri ndoga, ndaba imwe mari ndiri ndoga, ndaita chivi ndiri ndoga, denga rinozviona, munhu waMwari. Verenga uchiinda kuna 12, inoti: Kunyange rima haringandivanzi kwamuri, asi usiku hunopenya samasikati. Rima nechiedza zvakafanana. Kuna Mwari hakuna dima, kuna Mwari hakuna usiku. Denga rinovona vanhu vose. Uyu Mwari watinonamata, hama dzangu, haaiti zvokundotsvaka mawitness pamusoro poupenyu hwedu. Unoziva ndangariro, unoziva zvaunotaura, unoziva zvamunotaura muri mukati medzimba dzomukati, muchituka vanhu nokushoropodza vanhu nokunemera vanhu nokuvadzikisira nokuninipisa vanhu, nezvamunovarongera nokuvasema. Denga rinoziva nokunyora zvivi zvose zvinoitwa. Hama dzangu dzinodikamwa, kana tichaponeswa, rarama uri mutsvene pandimi napandangariro, uve munhu waMwari, nokuti ndo zvinoda Mwari. Hakuna chakavanzika pamberi paMwari. Jeremiah 16, verenga vhesi 17, inoti kudii? 17. Nokuti meso angu anoona nzira dzavo dzose, Dowaka. hazvina kuvanzika pamberi pangu. Zvakaipa zvavo hazvina kuvanzwa pameso angu. Kukai meso angu anovona nzira dzavo, hapana chakavanzika pamberi pangu. Zvose zviri pachena, hapana chingavanza munhu pamberi paMwari. Panguva ino, hama dzinodikamwa, hapana upenyu hwomunhu hwakavanda pamberi paMwari. Deno Mwari atibetsera tikavuya kuna Mwari. Iye unoziva nzira dzedu dzose, unogona kutiponesa nokutiregerera kana tasarenda mumavoko aMwari. Hebrews chapter 4 verse 13 inoti: 13. Yes. Hakune chisikwa Hakuna chisikwa chisingavonekwi nemi. Chisingaonekwi naye, Zvinhu asi zvose zvinhu zvose dowa zvakafukurwa zvakafukurwa nokuzarurwa pameso nokuzarurwa. aiye watinofanira kuzvidavirira Davirira. kwaari. Bhaibheri rinoti hakuna chakavanzika chiri pamberi paMwari. Zvinhu zvose, hakuna chisikwa chisingavonekwi naMwari. Zvinhu zvose zvakafukugwa. Zvinoitwa mujira, Mwari anoziva. Zvinoitwa pasi penyika, Mwari anozvivona. Vakakomboregwa vanoita zvakarurama pakati pousiku, vanoita zvakarurama vari voga, vane ndangariro dzakachena pamberi paMwari. Namata saDavid anoti, "Mwari, chenurai pfungwa dzangu, mutarire mundangariro dzangu. Mukavona pane chakasviba, bvisai nezita raJesu." Makristu, hauiti mukristu kuzhe. Tanga mukati, uve mukristu, mwana waMwari unotsvaka zvokwadi. Ndoda kuudza munhu waMwari, hakuna chisikwa chakavanda pamberi pake. Zvinhu zvose zvakazarugwa pana iye Mwari unovona. Mwari uyu ndinomuda, hama dzangu. Unoti pana Zvakazarurwa 2 vhesi ra13, ndinoziva paunogara, ndo pane chigaro chovushe chaSatani. Hama inodikamwa, nyika iyo ino izere dima nengirozi dzaSatani dzinotsvaka vanhu vaMwari, vatendi nevasingatendi, kuvapa mabasa erima. Asi Mwari unoti, ndinoziva hama yangu, ndinoziva maitiro ako. Unopretenda to love your wife, but haumudi. Unopretenda kuda mukadzi, murume wako, asi haumudi, unomusema. That's why usingadi kisi naye, unomusema. That's why usingamuitiri zvakanaka. Vakakomboregwa vanoti mupfungwa nomumwoyo nokuzhe vanoita zvinoda Mwari uye vanorevesa pane zvose zvavanoita. Tinonamata Mwari unotiziva. Marko chapter 5 vhesi ra25 ngaiverengwe. 25. Yes. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara Waiva nokurwara kwokubuda ropa kwokubuda makore ropa ane 12. 12 years. Wakanga avoneswa Avoneswa nhamo nhamo nen'anga zhinji, nenganga zhinji, akapedza zvose zvakanga ainazvo, zvese asina akapedza, kutongobatsirwa, asina kutongobatsirwa, asi kungonyanyiswa. Asi kunyanyiswa. Wakati anzwa zvaJesu, akauya pakati pavanhu vazhinji Akauya vaiva pakati mashure, pavanhu vazhinji, akabata nguo yake, akabata nguo yake, nokuti wakati, wakati, kana ndikabata kana nguo yake ndikabata bedzi, nguo yake bedzi, ndichaponeswa. Ndichaporeswa pakurwara Pakarepo kwangu. tsime rake reropa rakapwa, Rakapwa. akanzwa pamuviri wake kuti waporeswa Mira ipapo. pakurwara kwake. Bhaibheri rinoti iro, hama yangu, pakanga paita umwe musikana, umwe mukadzi wakanga ane chirwere chokubuda ropa makore 12. Shoko raMwari rinoti iro wakanga avoneswa nhamo nen'anga zhinji, asina kutongobatsigwa, asi kutonyanyiswa. Hama yangu inodikamwa, hakuna ungakununura paugwere hwako kunze kwaJesu Kristu. Hakuna ungakununura padambudziko rako. Handizivi rava namakore mangani rawazama nainda naro kumacounselors, zvaramba. Ndati handizivi hope dzaunorota dzakunetsa kwamakore, wazama vaprofita, zvaramba. Kune munhu umwe unokuda usingakonewi, unoi Jesu Kristu. Wakanga avoneswa nhamo nen'anga. Ndoda kuudza hama yangu inodikamwa, kuna Jesu Kristu usingakonewi, kuna Jesu Kristu unoziva dambudziko rako. Uyu wakanga avoneswa nhamo uyu, Bhaibheri rinoti iro akazviudza mupfungwa kuti kana ndikabata gaoni, nguo yaJesu, ndinopona. Akava nokutenda. Haana kugona kundotaura naJesu nemhaka yevanhu vazhinji. Usadzokera kumba kuti ukonewe kuona Jesu kana kubata. Bhaibheri rinoti haana kudzokera kumba, akaita shungu, akabata nguo yaJesu Kristu. Vhesi ratiro, pakarepo tsime reropa rikapwa, akanzwa kuti waponeswa. Hama yangu inodikamwa, handizivi zvakunetsa kuda muchato kwemakore. Bata Jesu nokutenda, zvinotama nezita raJesu. Handizivi zvakunetsa kwemakore kuda kushayiwa mbereko, kuda kushayiwa rudo mukati memhuri, kuda kutsvaga basa. Bata Jesu nokutenda. Shoko raMwari rinoti paakabata, pakarepo akapora. Tina Jesu unoti, udane kwandiri panguva yekutambudzika, ndinokugwira. Kana ndakugwira, ugondirumbidza. Iyeyu Jesu uyu wakambodemonstrata ana Peter pana Marko 11 vhesi ra21. Bhaibheri, shoko raMwari rinotiro Jesu wakademonstrata ana Peter pagwendo. Akasvika pamuonde wakanga usingabereki, akautuka. Ashayiwa maonde, akati pasava nomunhu anotanha maonde nokusingaperi. Vadzidzi vachizviwa vakashayiwa kuti chirudzii. Ende Bhaibheri rinoti yakanga isi nguva yamaonde, it was out of season. Une Jesu Kristu vakapfuura napamuonde uya. Mangwana kwai vakavona muonde waoma kubva pamudzi. Shoko rinoti iro Peter ndokurangarira pavhesi 21, akati, Ishe. Petro akarangarira, akati kwaari, Ishe. Rabhi, tarirai, muonde muonde wamakatuka wamakatuka waoma. Waoma sei. Jesu akapindura, Jesu akati akapindura, kwavari, akati kwavari, ivai nokutenda ivai kuna nokutenda Mwari. Kuna Mwari. Tega. Zvirokwazvo ndinoti Ndinoti kwamuri, kwamuri, mumwe nomumwe mumwe nomumwe unoti Kugomo iri, simudzwa, simudzwa ukandwe, ukandwe mugungwa, mugungwa, asinganyunyuti mumwoyo make, mumwoyo make, asi achitenda kuti zvaanoreva Amen. zvichaitika, Ya. uchava nazvo. Bhaibheri rinoti iro, chidzoka kunyaya yedu, kwai Jesu unotiro, ivai nokutenda kuna Mwari. Mumwe nomumwe wenyu unoti kugomo iri, simuka ukandwe mugungwa, asinganyunyuti, asi achitenda kuti zvaataura nezita raJesu zvinoita. Mwari wanga asingarevi kusumudza makomo, waireva makomo emaproblems, kuti ukaita raunoti gomo, dana nokutenda, rinosimuka. Pamwe gomo muchato wako washungurudzika kwemakore. Bhaibheri rinoti namata nokutenda, Mwari unosimudza makomo. Pamwe dambudziko rako vugwere, pamwe dambudziko rako ibasa. Ndati namata nokutenda, gomo roupenyu rinosimuka. Pamwe dambudziko rako mweya yetsvina yanetsa mhuri yokwenyu, yanetsa upenyu hwako, hauna upenyu hwakanaka. Ndati namata nokutenda muzita raJesu, gomo rinonetsa rinosimuka. Pane vavariro dzoupenyu dzisati dzazadzisika muupenyu hwako, hama inodikamwa, tina Jesu unoti, vuyai kwandiri imi mose makaneta makaremegwa, ndinokuzorodzai. Une gomo here mangwanani ano? Namata nokutenda. Kwai musikana wakaverevedza ndokubata nguo yaJesu, akanzwa kuti wapora. Nenguva iyoyo akapora. Ndoda kuti utarire pavhesi 33. Kwai Jesu akahwa kuti simba rabuda, akati, vakomana, ndiani wandibata? Vadzidzi vakati, munotambudzika nei? Hamusi kuona here vanhu vakawanda vari kukugunzvai? Kwai musikana avona kuti ha, Jesu ari kutsvaka, akazviwisira pasi, akaenda pana Jesu achitya. Iverenge, inoti kudi, munhu waMwari? 33. 33. Mukadzi akatya, akadedera, Amen. Achiziva Achiziva. zvaaitirwa, akavuya, ndokuzviwisira pamberi pake, Hauizvi. ndokumuudza zviro kwazvo zvose. Idwaka. Akati kwaari, mukunda, Mukunda, kutenda kwako kutenda kwakuponesa. kwako Enda nerugare, kwakuporesa, upore pakurwara kwako. Ah, uchadzira naye, munhu waMwari. Bhaibheri rinotiro musikana akanozviwisira pamakumba aJesu. Kana waitigwa zvikuru, munhu waMwari, usazvirumbidza, usarumbidza madhokta, rumbidza Mwari, nokuti ndiye unenge azviita. Mukadzi apora, aitigwa zvikuru naMwari. Jesu unoona kuti nyaya iyi ingasara ine problem pavanhu, nokuti wakanga abata dhende, akanga abata gemenzi raJesu. Vanhu vangazonamata namagamendi, vanhu vangazonamata netsvimbo namatombo. Haana kuti gaoni rakuponesa, haana kuti dhende rakuponesa. Unoti your faith, kutenda kwako kwakuporesa. Hama inodikamwa, hatiporeswi namaholy oil, hatiporeswi namatombo, hatiporeswi nemicheka mitsvuku kana michena. Tinoponeswa nokutenda muna Jesu Kristu. Wakasiya aigadzira. Bhaibheri ratiudza pachena somunhu, ndati sei, somunhu mudikani akati, regai ndibate hazu yaJesu. Hazu yaJesu haiponesi. Chakaponesa kutenda kuti murume uyu ndikabata unondiporesa. Jesu haana kuti dhende rakuponesa. Unoti kutenda kwani kwako. Mwari ngaakubetsere, munhu waMwari, uzive chinoponesa ndiJesu Kristu. Pana Mabasa 4 vhesi 12 inoti, nokuti hakuna kuponeswa kuno umwe, hakuna rimwe zita rakapiwa pakati pavanhu ratinosunungugwa naro. Hatisunungugwi nezita romuprofita weNigeria, hatiporeswi nezita romuprofita uri kustadium Harare kana uri kumuGumtree kana vakaisa maflag. Tinoponeswa nezita rimwe raJesu Kristu. Ndiye oga unokupa rugare. Bhaibheri rinoti musikana uyu wakati anzwa nezvaJesu. Aleluya! Wati wanzwa here nezvaJesu? NdiJesu anonyaradza vanochema. Wati wanzwa here nezvaJesu anopa rugare pasina rugare? Wati wanzwa here nezvaJesu anopa mbereko kune vasina mbereko? Ndati wati wanzwa here nezvaJesu anopa zvikumbiro zvedu nokutura mitoro? Wati wanzwa here nezvaJesu, mudikani? Ndiye wakapfuura nepana Razaro. Akai Razaro uri kurwara, akati kurwara hakusi kokufa, asi kuti Mwari akudzwe. Ndokutunga gwendo kuJudhiya. 4 days ariko. Pana John 11 unotiye vakomana Razaro wafa, handei tinomumutsa. Haana kutumigwa shoko. Jesu unokuziva, unoziva kutenda kwafa, unoziva rudo gwafa mukati momuchato, unoziva bonde rafa. Vuya kuna Mwari, munhu waMwari, usazeza, anotoziva dambudziko rako. Uyu Jesu kana tavuya kwaari unonzi hazvikoni. Iye haana itikandi, musvomhu rake hapana chisingagoni. Haana mukwidza, haana gomo, haana nzizi, haana maocean. Jesu ndiye zvose muna zvose. Hama yangu inodikamwa, Mwari unotiziva uyu. Bhaibheri rinoti tsime reropa rikaoma. Amen, amen, amen. Mudikani, Bhaibheri rinoti raoma. Akaienda kutenda kwako kwakuporesa. Waindepi Jesu? Waenda kumukuru wezana kwaakanga adamwa kunzi kuno munhu unorwara ari pagwendo, wakaporesa. Jesu ari kupfuura nepamharidzo ino, ari pagwendo kuno umwe unorevesa. Iwe ukarevesa anokuporesa, asi achinda kuno umwe wanamata kwemakore aiva ava 12 years. Hazvina basa nedambudziko rako kuti rapedza makore mangani. Kuna Jesu unokuziva kuti kwemakore wamirira, kwemakore wanga uchinamata. Usabva panzvimbo yokunamata, usabva panzvimbo yokukumbira. Wakumirira makore akwana. Ndativa nokutenda muna Mwari. Tiri pana Marko chapter 5, tanga pavhesi 35. Vhesi 35. Apedza kurapa musikana uyu, wakati kwai achataura, wakatumigwa vanhu vamwe veimba kukai, hei, yomukuru chiregai kunetsa master, wesinagogi regai kunetsa vakasvika, Jesu. Vakati, Vakati kudii? Mukunda wenyu wafa. Mukunda wenyu wafa. Muchatambudzikireiko Chiregai mudzidzisi? kutambudza mudzidzisi. Jesu wakati Watofa. achinzwa shoko Anzwa shoko iro rataurwa, akati kumukuru akati wesinagogi, kumukuru wesinagogi, usatya, haleluya, tenda bedzi. A, Mwari ngaavongwe. Usahla, tenda bedzi. Wakanga atofa, vakavona wafa, vakatofukidza jira. Jesu akati usahla, tenda bedzi. Une dambudziko raunofunga kuti iri harichagoni, mamwiro omurume wako doro unoti haacharegi, usahla, tenda bedzi. Madiri anoita madhirezi namasmell house unoti hazvichagoni, usahla. Kana wadaidza Jesu anovuya anatenda dambudziko rako. Unoti usahla, tenda bedzi. Jesu haana kurega kuvuya, wakaramba achiinda kusvika paimba pomukuru uyu. Pavhesi ra38 inoti kudii? Come on. Akasatendera vanhu kumutevera, ndokubva apinda oga. Asi Petro naPetro, naJakobho naJohani munun'una naJohani. waJakobho wakasvika mumba momukuru wesinagogi. Famba, munhu waMwari. Akawana iri mheremhere, Akawana vachiita mheremhere, vanochema zvikuru. Nokuti wakanga atofa. Munhu waMwari, Navanorira. usasiririswa nedambudziko rako uchichemewa navanhu. Jesu uripo kupukuta misodzi, uripo kumutsa zvanga zvafa. Chii chafa muupenyu hwako? Ndati Jesu uripo kukupukuta. Akaona vachiita mheremhere vachichema. Jesu akati kudii, munhu waMwari? Akapinda akati Akapinda kwavari, akati kwavari, munoitireiko munoitireiko mheremhere mheremhere muchichema? Uyu mwana haana kufa, Mwana haana kufa, asi uvete. Asi uvete. Vakadii? Vakamuseka. Vakamuseka. Ya. Akavabudisa vose, Teerera unzwe, munhu akatora waMwari. baba Vose vomwana namai vakaseka, akavadzinga. navakanga Hapana anavo. chisingagoneki muupenyu hwako. Wakabudisa vose, akasara nevaitenda. Vanhu vachavona simba raMwari vaachasara navo achipa zvikuru nezvikomborero ndevasingaseki shoko raMwari, vanoti kana Mwari areva vanoti ihameni. Kana Mwari ataura kuti ndinogona kuita zvose, vanotenda kuti Mwari unogona. Ndokubva asvika kumwana akati, talita kumi, zvichishandugwa, musikana ndinoti muka. Bhaibheri rinoti musikana akamuka akafamba. Ameni. Vanhu vaMwari vakakomborerwa vanotenda kuna Mwari uyu. Ndoda kuverenga bhuku raJobhu chapter 42, iyo ndichaiverengegwai. Mwari une ndangariro dzakanaka pamusoro pako, anoda kukupa maguma ane tariro. Hakuna chakavanzika anokuziva. Ndiye Mwari watinonamata. Hakuna hama kupinda Jesu, anoziva nenhamo dzose, anotungamira tose, anopa vanokumbira mubayiro wavo. Hakuna noumwe, ndiye shamwari yeidi, haakusii uri wega. 42 vhesi ra 2 tichaverengegwa ndima yomwoyo wangu. Jesu unotiziva paunonamata, paunogwadziwa, paunofara, unokuziva madira aunoita Mwari. Hold on my child, joy comes in the morning. Usaregedza nokuti makore afamba. Famba munhu waMwari. Vhesi 2. Vhesi ra 2. Ndinoziva kuti imi Doa munogona kuita zvose vuye kuti hakuna chamunovavarira chingadziviswa panguva ino paunoteerera uri muZimbabwe, kunze kwenyika, Australia, Britain, America, South. Bhaibheri rinotiro, ndinoziva imwi Mwari munogona kuita zvose, uye hakuna chamunovavarira chingadziviswa. Tenda shoko iri, munhu waMwari. Kana watenda, Mwari uchakuitira. Ndoda kunamata newe mudikani. Hebrew chapter 11 verse 6 inotiyo, kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Vanouya kuna Mwari vanofanira kutenda kuti Mwari wacho uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Mwari wedu anopa, anopa mudikani, anopa vanomutsvaka nevanotenda kwaari mubayiro wavo. Panguva ino Mwari anokuziva, anoziva dambudziko rako, anoziva shortcomings, anoziva kusatana kugumbuka, anoziva kutsamwa kwako, anoziva unoda muchato, anoziva unodawo basa, anoziva unodavo motikari, anozivavo unoda ramangwana, unoda kurarama makore mazhinji. Ndati uya kuna Mwari nokutenda. Denga rakagadzirira kugamuchira vose vanouya vachitenda kwaari. Ndoda kunamata newe mudikani. Vose vanoti, Mwari ndibatsirei, Mwari munondiziva imi, handichadi kurarama tsvina, ndoda kurarama ndiri mushoko renyu. Ndoda kunamata newe. Ngatidzore uso tinamate. Baba vedu variko kumusoro kudenga, naJesu Kristu noMweya Mutsvene, ndoda kunamatira vanhu venyu vanotenda kwamuri, umwe noumwe nechikumbiro chake nemutoro wamuremera. Mati munoziva dambudziko redu, asi hamuturi mitoro kana tisina kuuya kwamuri. Toda kuitura pamuchinjikwa, pamakumba aJesu, tiponeswe nemwi, nokuti muri muponesi, uye hakuna chamunovavarira chingadziviswa. Munamato wedu wokutenda muzita ramuponesi wedu Jesu, amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu penyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Muchinjikwa Kristu upenyu.